Pano turikuona tasvika pane mutiwo unonzi snowberry kana kuti mudyambudzi. Muti uyu tinoona isusu kuti muti wakanaka zvikuru, unobatsira pane zvinhu zvakawandisa muutano hwedu neupenyu hwedu. Tinoona isusu tikatora mudzi nemashizha acho zvinokwanisa kubatsira kana munhu uchinge warumwa nenyoka. Uyezve tinoona isusu kuti kana une tupukanana zvikwekwe kana kuti chii zvinenge zviri pamwiri yedu, miri yembwa, tinogona kushandisa zvakare ichi kuuraya tumbuyu tunenge turi pamwiri yedu. Tinogonesa mvura yekugeza togeza nazvo. Uyezve panyaya yemalaria toona kuti unokwanisa kubatsira pamalaria zvakare. Tinoona isusu kuti muti uyu unogona kutiwo patinenge tiine chironda, tikatora mvura yacho tinogona kugeza chironda, chironda chobva chapora nekuti inenge chiuraya magerms anenge ari pachironda ipapo. Tinenge tichiona zvakare kuti kana tinogona kushandisa kugeza maziso, kana kuti maziso ari kurwadza aya tinogona kugeza nawo muti uyu, maziso achibva aita sei, apora. Wana vachiri vacheche waya tinogona kutora mvura yacho togeza vana, togezesa vana nayo kuitira kuti mwiri yavo isabatire magerms, kuitira kuti wagare wakachena mumwiri mavo. Uyezve tinoona isusu kana ukaita mudumbu muri kurwadza, unokwanisa zvakare kugadzisa nyaya yekurwadza kwemudumbu. Uyezve wasikana kana madzimai vaya vane dambudziko rejeko unobatsira zvakare ikoko. Uyezve nyaya yemaflu inoita. Kamuti kacho aka tinoona kuti kakasimba zvekuti waiva nematsotso stoves munogona kutotora kamuti aka muchiita huni, nokuti kanoita tuye twakawandisa zvikuru. Tikada kuona wechinyakare waishandisa muti uyu kusika moto. Tinoona isusu kuti kamuti aka kusimba kwakakaita kakaoma aka kaisikisa moto. Uyezve mukakaona kanokwanisa kuita huni dzakanatsonaka dzakasimba. Muri kuona kana uchikoka chayo kanotonetsa, kanoita huni zvekuti kanotibatsira kuti tichengetedze masango edu. Uyezve utu ndo tunogona kudyiwa. Tunotiwo vana vachibva kuchikoro vanowaredzwa zvavo, wotora vachibva kuchikoro woita sei, wodya. Uyezve vanenge vachifudza mombe nevaye vanenge vachingofamba zvavo vanogona kutora akawoita sei, wodya. Mukaona vanodya zvavana vanzoita, vanoti tumabranchi utu turi kudai utu ndokwavanongotyora havo, pane kuti nhonge uchisa mhomwe, saka yanenge achienda ake achingonhonga achiita sei, achidya 1-1 achienda kwaarikuita sei, kwaari kuenda achiwarairwa, rwendo rwoita rupfupi.